ndichiona ndinoona kunge vari kunyanyuma wavo vanodhakwa zvakanyanyisa. Vanomwe mukadzi vakangorora mukadzi muna 2021 nyaya yacho kanoperera kukoti. Saka izvozvizvi baba pavakauya vari kuti tokumbira kuti tisangane nemi titaurirane neveukama. Hama dzacho dzinoti hatisangane nawo, isusu tiri vadiki kwavari, saka zviite kuti tivatonge. Vakauya futi kuramba vachidaro, izvozvi ndo pavakazotaura vachiti rambanai mutore bhasera yenyu mwana. Ndosaka baba vakazovadzireta saka tochidini regai tichiende kwamama. Zvinongofanana naizvozvizvi idzo hama dzacho dzaramba kuti kuuya hadzina kuuya. Havana kana munhu wani suti tiri nani sutiri tu nababa. Inini kuno kwandina hama. Hama dzangu dziri kwanda. Yazopindwa ndoda kubvunza kuti wachiri wese pamazano varisina vazochingisa. Kugara tiri kugara tese. Asi mararamiro acho ndeyekuti vari kunyanyomwa awawa. Havasi kutichengeta. Ndainzwisisa kare vaisashanda. Ndainzwisisa kuti murume wangu haashandi. Pavakatanga kushanda, vabva vachinja, vabva vaita wild. Pane kuti ivo vachindibatsirewo izvozvi, vanototi imari yangu idini. Zvinomberawo mama odhiosa vakaita mari mwesura, ndakasendera hama dzacho. Vachitoti nyange ndichidhakwa isi mari yako, imari dzangu. saka vane pekutangira here izvezvi pekuti tinofanirwa baba mambo varunzi vachiti kuna baba wabva uko kopa something chekuti vamboiswe muhumo kudzokera nacho. Handizivi nekuti mari yavo handiibati, handizivi. Nyange mari yeloja yekugamba baba yekumagamba vakatusabate mari yangu yemaloja, ndo vanotora mari yemaloja. Saka inini hapana aneno ivo vakatusatombochaje zvekumagamba nekuti vari kugara vari kugara pamba pavo. Pan pavo penyu unowana mari kubva kumba yekumagamba $30. mari $30. $30. Ipopo pawataura ipopo bati hama dzangu kuramba kuuya kumba hanzi hatingaendi pane vunga pakavarorwa painga akaroorwa kuzainga akaroorwa kwabva murume wacho afani kwabva ndaenda akaroora mukadzi wangu kwabva takubva tawirana. Saka kuenda kumba uko anoramba, kuenda kumba kumagamba anoramba, kutoenda kokuchaira hadi kana kusvika kumba kwacho mukasvika zvemakaita munoita fanika vanhu vakafa mutatu hamuiti asi vanoramba kudii kuenda kukumba kwacho ikoko. Apa pari pemari apo mari yendokutambira marisomo ndine mwana pajonikawo aroda mari yeschool fees emari term. Saka apa kuti mari yangu yeschool fees ikwane ndokuti tichitoita 2 months kuti ikwane. Zvavari kutaura kuti handisipi mari yechikuita 2 months kuti ikwane yefees vanobhadhara mari yefees apa pana zvine zvakubhadhara 150 but ivo kuti unotambira $30 $30 mari fees yemwana ndinokollecta for 2 months tatiendiri kushanda unakuti ndoshandira kuti tinokollecta pane mari yendiri kushanda kuti mari yangu yeschool fees yemwana ikwane ndikunotoita kuti 2 months. Saka zvavari kutaura kuti handipisi mari yechikafu vari kundinyepera ivi kana kuya kwacho kuti akopera kuti ndive anoenda kadhamba handifuti handoka kachikangana apa handisi hazvisi zvechokwadi. ndikuzwa kuti ndokolekta $30 mari yekumagamba ikebhini here kana kuti inokuza iboys kai saka anoshandisa kitchen ekadi yo sendisa zinamoto ngotaura kuti imba yekumakomba kwati ndeyako ndiyedu tese ngenyu nese yakatengwa tichigara tese ndikatoisawo mari yangu ipapo hapana mari yakristu hapana mari yakristu
Asi makaitenga muri mese. Taita Mama ugara mese. Kazanuramba kuenda kogara ikoko. Last time kuti paakazoya ikoko wakaenda panora paona angasigara kupi iko kumba kwa Anzani imbe. ane imba saka ndokuti aigara tese togara techinetsana kuti hani kumba kwangu timbogara kumba kwangu akanditsemura hembe dzangu mamwe mabhegi tichiti ari tiende togara tese asi anoramba kandiri gari kumba kwakadaro handiri imba yako irikuyifesira ikupi imba yako iyo Vala foni, mwenye president vala foni. Ngachema maduka. Ngata autopedza ruzhinji ndonyaya iripo kana hama dzangu dzirambe kuine kuuya kumba kwato asi because vanogara chete zvichingovanzira last time even pakurara chaipo kwanisa kupedza 4 months 3 months tisikadini pasina kuona saka zvinhu zvinotinetsa zvinotinetsa ndikaenda kumba kwangu kuenda kokirina vanoti hanzi waenda newakadzi ndikoenda kobura kokirira chete ndechiyai naiti vanoti hanzi waenda newakadzi zvinhu zvinotiramba apa ari parifu anokuenda kokirira kumba hembe dzako dziri kune rimwe rumu dzimwe dzacho dziri ukabvisa hembe dzese uku woisa murumu iyo maroja kuti uwane mari yekuroora wakamira ipo pakanaka asi magari acho indonga ndakuitwa paanonga asikachaiti haachaiti wekuva makuseni anokutakura chikafu chake anokubika chikafu chake chienda kubasa asi ina handisire kana chikafu chacho ndikada kubika chikafu makuseni chienda kubasa because kwendoshanda kuna mashots ndikada kubika chikafu pane musi wakandidzimira stove aidzimira stove zvino zviri kundinetsa hivi pamusoro tingati paone zvavazvitsanangura taigara tese nekuti kwaive nefamily house yavo kwanga kuri padhuze nepedo saka payakatengeswa imba iyoyo tatichigara tese tichigara kumba kwavo tichigara kwakatengeswa imba iyoyo ndopakazotengwa stand akati nini nekuti pandiri kugara imba yangu saka ngatitengei mari yamapiwa pashe yenu ngaitengwe stand ndokutenga stand kwatengwa stand iwo yabva yatengeswa imba iya yakatengeswa muna 2012 yatengeswa muna 2012 vanga vasina pekugara nekuti imba yanga yakuchigara tiri kugara tese mumba imomo kusvikira nanhasi tichitanga kuvaka imba iyoyo tichigara ikoko ndosaka kuti haindi mari yangu iripo asi mari yakatenga stand imari share yavo yavakapiwa ndo yakatenga chistand asi zvimwe pakapindawo simendi yangu sokawe yese matombo ese lodi yacho ndini nematombo ese nekumafekimukadzi ailoja pamba asi madhiraga anouraya madhiraga anobatsira kuita baba saka pane mukadzi waigara pamba ambuyawo madzibaba muzi vailoja pamba ndo vaunga kudanana navo ndikarwara inini ndikarwara ndikada kufa ndakabayiwa nebayo apa nyangwe nanhasi nditori nebayo ndikagara muchipatara almost 3 weeks ndiri muchipatara wabva watora mukadzi iyoyo vabva vanomuisa vamubvisa pamba pataigara ini ndaibuda ndichienda kubasa ndisingazive kuti vanosara vachiita mai nababa pamba vasara vachiita mai nababa ini ndikuti loja ivo vanosara vachidanana wabva watora mai wabva waendesa kumagama kusvikira court ndo yakazoti yakazopa eviction order yapa eviction order ndo pakazobviswa zvinhu zveshe zvemukadzi yavo kubva pakabviswa zvinhu zvemukadzi yavo handidi kutaura nemi mwoyo wangu uri kuramba kuti ndipinde mumba umu asi hembe dzangu dzirimo mumba umu taiti zvimwe nguva kumagamba uku hakuna mvura inini ndinoshanda kurujeva ndiri ticha kuti tibve kumagamba hakuna nhingi hakuna magetsi hakuna chii ndiri paprocess yekuti tibatsire kuisa magetsi nezvese ndo pavakatanga zvemukadzi uyu ndakabva ndaregedza mari yangu handichaisiwo ipapo saka ivo vari kuti zvishoma zvandakaisa izvozvozvo masimendi iwo akapinda iwo ndoti zvishoma izvozvo kapu iyoyo zvavakaisa izvozvozvo ninini ndiri ndakatotenga stand yemwana ndiri ndaidzidzisa mwana kusvikira nhasi vakazotanga this year kutanga kubhadharira mwana yavakabhadhara last term yethis term ndiri ndaibvisa mari uku
mwana ndaenda naye kurujeko ndichimubhadharira ndichiita zvese. Ava baba vangu varipo marimwe zuro chaiye takawana mubhegi ravo vatora, ndaiti ndiri kubirwa chikafu mumba nditotenga tichengeta, toenda masociety kuchikoro ezvemagrosari toona mabhokisi akavharwa avhurwa. Saka marimwe zuro vakuzoona mubhegi ravo mune shuga neraisi musi wesandi, ndabva ndatora zvinhu zviya marimwe zuro vakadhakwa makuseni wabva kuti ndipe zvinhu zvangu zvavatora. Ndikati imi mazuva ese mukudya chikafu chani? Wabva wangonyarara. Ndikati aiwa mukudya chikafu chani? Ini nekuti imi mukudya chikafu changu, imi chenyu kudhakwa, asi chikafu hamusi kutenga. Zvinongofana naizvozvo vakandipa $100, wabva watora $10. $90 yacho iyoyo ndakabva ndanoibhadhara kuchikoro, ndakabva ndanobhadhara school fees yemwana. Ndine marisiti acho ndakabva ndanobhadhara $90 ichi ndakabva ndanobhadhara. Saka wana utenga chikafu. Saka vaiti ndiri kubatirwa mari kubasa vasingatengi chikafu. Saka Vanoshanda kuti kumabhoti kujemu ndo vanodhova bhoti. Ipopo apo vakutaura kuti ziri ndakazotora mukadzi topainga paita problem kuti kana mune pabhedhi wainga udivi wakurara vakapfeka hembe ndikada kuvatera vanobvautiza kuenda pane mwana aripo kuenda kurara nemwana ndada ungotraimuka zvouri kuita zvarisi right toda kuti vakati kana zvada kuenda kunge ndakurora zvikazirora vakandipa kugwaya hedi yekuti torako mukadzi unokwachira kuti ndakatora kwabva ndaenda nayo wabva wauya vakandirwisa iye nemwana wake nemukwasha neshamwari dzavo wabva wauya kundirwisa kumagama wakandirwisa musha wanyumeseka musha waidupesa asi vainga waramba kuti ana basa nesimende yangu kutaura kuti simende ifoshoro chete ndakatora painga patotsika ndaura chokwadi ifoshoro chete ndakatenga ngatichiitei kuti mari yepfuma nekuti akurasika padonzo redu vane tezvaraura pfuma yavo right. Saka toti muna mwedzi wega wega wobvisa 200 mombe dzedare ichi 350 times 3 1050 nembudzi nhatu ichizi 120 uvaita 1170 makosti enyu imari amadaidza mukwasho wemudare mari dzemangabandakamunodare kana mazirei $45 ne10 yese ita ya 45 then yebhazi kubva wangene kuya $100 uvaita mari 1265 right. Every month wobvisa $200 kusvika mari yapera apo ndiri kukumbira mari endikuvura kutaura chokwadi 130 basi 130 saka kuti ndizoireza 200 mwana anonga achinoa futi school fees apa kuenda kuform 1 toti isusu muna kutobva tune 200 handiti wobvisa 200 then every month 100 zvaswere yakawanda yakawanda because mari yandikuvura ndiye chaiyo because tichatoita problem yekuti penongada kubvisa mari vachanga uchikuda vachida chikafu tinokwanisa kuti tinzwe kuti uri kuhoda mari kubhoti iyi kambani yangu majestic tichakumbira kuti watipe pay slip yangu vanoti tatina mapay slip ikambani chiri kutanga ndiani haisi yagai
aisi yagai ndiani kanyongo aisi yagai. Alright. Iyo obvisa mari pamwedzi. Mambo 100 yanga yakanaka ngekutoti imwe mari chikafu nezvimwe vanowedzera vanotora kurendi yemotika yemba $30. apa maresu yemwana wakutondoita mari icho nekuti wanga wasi kubhadhara, saka uri murume wautitondoita mari icho. Mari chacho kwendikuona mari yacho ndokwendikuona mari yacho mari chacho ondoburisa patya uko then woisa kumba kumwecho uko, so that mari yacho mochiona kuti mari yebhajeti yenyu munoiburisa sei, nekuti mukadzi wako ari kusenza, mukasenza pamwe chete imari inobhadharika. Handiti kuti ndiburise mba pane zvinhu yangu iripo kumba vakazi hatishadi kuona chifiriji nesitovhi iri kumba, saka kuti nditore kuti zvinhu ndirinze kuno haukazvishaiti takatozibvisa zvinhu zvacho izvo, saka ndakutotsvaga kuti ndikutotora zvinhu zvangu ndichienda kana kuti nditakure futi zvinhu ndichiunza futi kuno kwandiri hazviiti zvinokuti kana iwo havakwana. Uri murume wochitoona unoti wakunosenza overtime $200 woibvisa kupera kwaOctober, $100 every month, toda $100 every month inouya kuti tibhadhadhora changaperipo dai mandizwisisa handikwanisi kubvisa mari yakadaro, handikwanisi dai mandizwisisa ipo mandidzivise. Unokwanisa mari ndikaita 8 alright, $80. Okay, $80 every month, but 200 yawakagara waunganidza kupera kwaOctober ndo yaunotanga. $80 chidivide kuti kusvika chikwereti chake chadii chapera. Sa $200 first. 200 tosale 1065. Anotora mwedzi yakadii? That's 1060. vanogara every time kwakunda tauyira nyiko vanogara vachikangana kuti mari every time ndikuona kuti mereji yacho yakaita sei, havati kuti pane inenge tazwara every time. Saka ndakati inokuita ndione gore nemwedzi uchibhadhara, which is 13 months. pamene kuti mari yacho ndokona chibhadhara Unza kuno wachitumirwa unza kudai. Vasayana kuno kuimosva. Right. Sezvataurwa nababa kutaura chokwadi pamberi paMwari, vanouya vakadhakwa vachiti matipu ekubasa, vakadhakwa voita noise zvazviri kutaurwa nababa. Ndakamboenda kukoti vakapiwa protection order, but ndasi kutomboiteedzera nokumbira muwapeoni ndopamuri kutadza kusaiteedzera. asi vari kuramba kunomba vari kutaura mastatement asiriwo, saka ndochiita sei from today nekuti ndine maaudio zvese zvanosvika vachii. Inzwai, makapuwa protection order yekuti hafani kuita noise. Imimi uyo oita noise momuregera, saka munoda kuti mambo aite sei? Handiti akanga auya aine noise mobva maenda kumapurisa, mapurisa akamukiya uyu mangwane haazviti. Handiti nekuti imi muri kumuregera, kana dei ndikataura mambo imi muchimuregerera anongoti hapana zviri kufamba. Vachitienda unoripota vheri kuda kuti ndisunga ichindoripota yekuti adii asunga. Ngazvizive kuti akaita noise uri kunzwa here
tataura kuna akaita noizi chete endai mwapurisa asungwe oregera kuenda kubasa apo zvemataura